Vice President Chiwenga fires warning shots to Mbinga. Then MaWarvets demand Emerson Dambudzo Mnangagwa to step down. Kusangana kwa Twitter zvakare pa channel ino, channel yeZimwitness TV. Tinokupa MaUpdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe. Then turn on the notification bell so that you don't miss anything I do upload on this channel. So muri Zimbabwe nyaya ndinayo nasi inyaya dzinopisa, nyaya dzepolitics, nyaya dzisingajairike. So nyaya yedu yekutanga ndeya Vice President Constantino Chiwenga avo vanga vachipa yambiro kuvanhu vanozviti Mbinga kuti siyana ine corruption. Mashoko aya vanga vachimataura ivo kuHeroes Acre uko kwavanga vachiviga rimwe remagamba. So vanga vachitaura vakamiririra mutungamiriri wenyika sezvo varivo vakasanobata chigaro chekuva mutungamiriri wenyika. Vataura ivo vakati avo vanozviti Mbinga, be careful panyaya dzenyu corruption. So muri Zimbabwe ndichakusiyai muchinzwa mashoko ataurwa iyo na Vice President wedu vaChiwenga. Then other story yandinayo ndeye MaWarvets ayo arikupa iwo President Emerson Mnangagwa warning yekuti ibva pachigaro zvichiri zvakanaka. Then iwaya MaWarvets arikuchema nenyaya yecorruption zvekare. Vachiti pane vanhu vane masave station and staff vari kuita zvinhu zvecorruption vachiwanda nezita remusangano vachishandisa president as shield. So muri Zimbabwe zvinzwirei mega. So muchipedza kuona video rino ndinokumbira kuti mungouya mucomment section muchitiudza zvamunofunga nemaonero enyu pamusoro penyaya idzi. Ngatisangane mucomment section. We all swore to a shared future in which everyone had a place on the table, a place in the sun for a culture of equal opportunity where every Zimbabwean served in equal measure. Zveubvanzu kudya kwemhumhi takazviramba. Our vision 2030 is for all of us. Kwete dzamunoti Mbinga kuhondo taidziti zvigananda. Those who grow big tummies through ill-gotten wealth and questionable morals. Saka tirikuti Emerson, go in peace. Tirikuta kutaurira ende ukafunga kuti ijoke imhosva dzako. Mugabe ane maproblems akaita. Yes, but everyone ivava. Nyaya yekuti moda kusvibisa tsara Mugabe muchiti airwira girlfriends kuMozambique, that's bullshit. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mugabe anga ane hunhu hwake. Nyaya yekuti Mugabe akaenda kuKilimani nokuda kwekuti hakuna nationalist aibvumirwa kugara mumaCamps nema-frontline heads of state. Don't try to rewrite history pano. We don't want kunyepera munhu because akafa.